vaipa vana vavo mushonga pamwe chete nevana mu village kuti vaite mushonga yekufugara naye muhomwe uyezve kusandika kuita nyoka uchipinda mudzimba vachinoba kana vava vouya nezvinhu kumba kwamai. One, pakazobatwa mushure mekunge mwana mwataura kuti mushonga iyi takapiwa asiri mwana weko ikabuda nyaya yabuda kumba kwamai ava kwakawanika mafoni yainyorosha kwakawanikwa bhegi rahembe sibini kwakawanikwa mutoriro hospidoriti kwakuwanika mabhandiri tenioroshi zvakawanika mumba vabatwa vakazoenda kumapurisa zvaida kumapurisa pakanzi kukoti pekutanga baba vemumwe mwana akapiwa mushonga vakaenda kukoti nenyaya yekunzizo vaitonzi ivo vane mhosva yavainawo yokuti vakazosvika pakumboshanda kumbotonga vega zvikanzi mune mhosva asi amai vanoenda kukoti asi nezuro amai vakazotora kunzi vane mhosva yekushandisa vana mabasa asina kunaka. So nyaya yakumapurisa yamirirwa date rokunzirira kukoti kana ndisikakanga chidzimai dzenguva nhasi kana kuti mangwana nyaya iri kupinda mukoti. Baba Isabel, muri kuti amai vaishandisa mushonga vaipa vana vavo mushonga nevamwe vana vasiri vavo vachienda kunoba vachishandisa mushonga mwana wavo ndiye ainzi sanduka kuita nyoka. Nguva yese mwana ngasingaoneki mwana akazoonekwa izvozvi futi mushure mekuoneka kwavo ndo pakabvuma kuti zvichokwadi zvaitika vaiti pakana vakasvika mwana wababa vamwe vasiri vaamai avo akubvunzwa anotieni tichitaura naye tine mushonga wataise muhomwe tikafamba tikasvika padhoremba hatidi usiku tinoba masikati tikasvika tinomwaya bute tamwaya bute mwana wavo mukomana ndiye anopinda mumba apinda mumba usoneka kuita nyoka wotora zvinhu wobva wabuda zvakare panze wofamba masikati machena vachitinosiya kuba avadi usiku vanoba masikati. Saka izvozvi amai ava vakasungwa vari kumapurisa nyaya yavo haisati yatongwa naiti nhasi kaundi mangwana ndo pane koti. Hey, regai tizonzwa kuti dare rinoti kudini kubudikidza nenyaya yamai ava manzwa kamhuri yeZimbabwe kuti ndo payasvika nyaya murume uyo wekupfeka zvipfeko zvemukati zvinogona kuita 5 kana kuti 6 zvinogona iri mhiko yechinamato chavo neavo vakazoenda neshoko rokuti hama yenyu tinayo ndinonzi Tibas padomboshava mvere chena vakaenda neshoko rokuti hama yenyu yamuri kutsvaga mutumbi wacho wawanikwa uri kumotswari vanozivana here nehama dzemufi. Aiwa avazivani hama dzemufi vari kuzvitora sekuti kana mukauya pachipatara isusu tiri pachipatara tinoona nezvakati nezvakati saka tauya kuzokuzivisai kuti hama yenyu yakarohwa nemota musi wakati yakaitwa hit and run yaitwa hit and run mukomana uyu paakauya pahospital akauya asina kufa achitaura ndo paakatizivisa maadresses epano saka izvezvi kusora kwazuro aifanira kunge ari muchikwata chakavigwa vanhu nemabhanditi ndo patakazoona mapepa neinformation iyi tikaziva kuti regai tinotsvaga chii hama dzacho ndokusaka tauya pano vanhu ivavo pakaendwa kuchipatara pakaendwa pahospital vakunobvunza information yekuti tavinge hama yedu iri kunzi iri kumochari ichokwadi hama yakawanikwa mumochari asi mumochari umu iri kuwanikwa iri mubhegi yakakanganisika yakaora handei makadzi kuti ataure kuti munhu uyu paakapinda muchipatara akapinda musi wakati hapana aive muwadhi ipi hapana airwara chirwere chipi hapana asi bhegi ukutizve akapinda mumochari achibva muwadhi ipi hapana pamburi nebepa rekubhadhara kwemabhills ekuti munhu akapinda muchipatara rakanyorwa risina zita rakanzi unknown. Pakaipa ende vanhu ivavo vakauya vachitaura vachiti munhu wenyu ari kuchipatara pachipatara izvozvo havazi kuonekwa vakada kubvunza totangira vave kubvunza noti endapa hapana pari kukwanisa kuita nokuti kana munhu uyu akatsikwa akakuvara patsaona akakwanisa kutaura aifanira kutaura kuti inini hama yangu ndi Bhozhongora nhamba dzake ndeidzi mufonere mumudze kuti ndakuvara ndiri kunoku kuchipatara hama dzakanyemba dzobva dzauya dzichimuona kuchipatara handiti ichokwadi kana akakwanisa kutaura vakadii kufonera hama dzake ende zvakaitika musi wa8 August vanhu vakazouya kusora kwazuro vachitaura nyaya iyi nguva yese iyi vanga vari kupi kanyemba naBhozho vabereki vemwana wekurumwa avo vakaitwa go back to sender vakamborambirei kubatsira pakutanga ndinonzi maingazima ndiri kuwarren park D then imwe message iri kuya panapa kanyemba naBhozho mwana wekuruma mumwe mwana uyo hana kumborumwa nembwa right ine chimbwa mupengo here right
baba Isabel pane mashupa mamwe anagamuchira manje mukoma kepi andaona anofadza ndiye kuti izo vane mwana akarumwa vari kuti ivo vakwanisa kutaura nevabereki vane mwana ari kurwara panguva ino kuti isu takakwanisa kubatsirwa kuti mwana wedu aite zviri nani, takabatsirwa nanhingi nanhingi. Since mwana wenyu akurwarawo amene kuti munogona here kuenda kunobatsirwa kwakaita sei kwatakabatsirwa uchinzi mwana uyu anogona zvakare kuenda kune akabatsira izvi kana kuti ihonzeresi here kana kuti ndiye mubatsiri hatizivi. So ndofunga mwana uyu anogona kuenda zvakare kumunhu uyayo akanga achinzambira uya right kuitira kuti anobatsirwa. But mazino ayo akaguruka, mazino akabva anokwana kuita 5. Kubatsirwa kwemukoma kebi hakusi kudzorera mazino, kubatsirwa kuti kana uri urwere usarambe uchienderera mberi apore, because mwana anogona kuramba achibva mazino. Pakaipa rega itinzwe kuti dare rinoti kudini. Iwe kanyemba mupfana wokuruma uyo musatanisi chaiye, muroi uyo anoda kuisirwa, anoda kuiswa mukati zve 7 days chete. Ndinonzi Mr. Desire Chikwededza all the way from Bakasa BBC. Muri yeZimbabwe nditenderei pari zvino timbopinda muchitoro ndine vesawira vedu